Ndakapiwa munda ndisabhuku maoko 84. Ndapiwa munda 84 ndichine murume wangu achiri mupenyu. Musi wa 29 November 2025 uno ndakaona kuri kuya Branzo. Ndakatanga kutuma mwana kunorima kumunda. Ndatuma mwana kunorima kumunda. Branzo akasvika kumunda akati munda ngewangu. Ati munda ngewangu. Mwana akati ayo munda uyu takakura tichirima wani. Branzo akati kumura mombe kutaura kumwana wangu zitoende kumba. Mwana akati ayo mombe hadziendi kumba, ende iwewe kuna mama kumba. Ndakarara. Ndakaona Branzo ndakamutswa newani. Mama mukaipa nemurume ari kukudai panje. Ndakamuka. Ndakaona ndi maoko. Ndakabvunza, kwakanaka here naiwe mukomana? Ndabva ndaona kuti kumeso kwake kune hasha. Vandamuti mangwanani. Akati mangwanani mararasi. Kumunda kwangu uko handichadi munhu anorima. Ndi Branzo. Saka ndini handinonga ndanzwisisa kuti kumunda kwari kutaura ndekupi. Ndikati kupi? Ndiri kubvunza Branzo. Kaindati kumunda kwangu kune mombe dzenyu handichadi kuti kurima. Kubva nhasi munda iwoyo ngewangu. Branzo uri kutaura munda wangu here uri kwadumbo? Kanzi ndewangu. Kutanga rini mwanangu? Iwe Branzo uri mwana mudiki. Munda uyu ndakaupiwa dhara ndine mwana wekutanga. Wanga uripi baba anga ari panapa pamba? Dai iwewe wakauya baba achiripo uchitora munda. Munda ndewangu. Zvikanzi ndi Branzo kana garden romuri urima kumkombo nderangu. Makaripiwa nambuya wangu. Ndikati garden racho unoriziwa here tikaenda kunorinongedza? Akati hamuna garden here kumkombo. Ndikati manje garden ndichibva ndakupedza. Garden anopiwa ndisabhuku maoko. Ndakapiwa ndichuru sachiraro. Angari ainzi Gunda. Iwewe chibva waenda kuna mbuya Gunda asati afaba unomunzwa. Branzo akabva ati asi munda ndida kutoufenzera zvinezvi. Ibve ipo. Angane hasha zvokuti inini ndakagara iye akamira. Akabva atanga wafamba, izvo ndataura ndizvozvo ita izvozvo. Kana ichidherera so mwanangu uri mwana mudiki. Ndinoda respect yakanaka. Akafamba. Nguva iyo ari kufamba kudai ndakaona mombe dziri kuuya. Akati handidi wanhu vanopanana munda iyoyo zvechiovheteni. Branzo. Ndikati no, munda ndakaupiwa ndisabhuku. Inini munda ndakapiwa ndiani? Ndisabhuku anopiwa ngemuovheteni. Kana kuti takapanana pachiovheteni. Inini ndakuenda kuna sabhuku. Akati hapana ukunoenda komang'ara. Kunonzi dare iro unogona kuenda komira neni. Matare ese munoona ndiripo. Ndikati Branzo uri mwana mudiki. Aya mazuru nditaura saka rutaura roti nini handichisina uko ndinomang'ara. Ndipamusaka pekuti uda kutora munhu wangu. Ndanyanya nyangadzei kwa maoko. Mukomana akasvika nemombe akakumura mombe. Akati mama handi kwa sabhuku. Branzo anga ane motokari. Akati kwa sabhuku ukoko munosvika ndakumirirai. Akabva akwira motobhaki yake achibva enda kwa sabhuku. Asvika kwa sabhuku isisu takazosara kusvika iye atodini atobva pasabhuku kudhara. Sekuru anga akarara. Takamutsa sekuru papa nambuya. Takamutsa sekuru inda mwanangu wauya panapa ndimbuya. Ndikati mbuya pakaoma. Vanhu vekwamaoko mandiisa panhu pakaoma. Saka handichazivi kuti muri kundidzinga zvakadai izvi munyika menyu. Inini ndiri kuteererawo mutero. Mbuya akabva ati okay regai timutse sekuru. Sekuru akati kakunonoka kumuka. Ndakaona Branzo auya nefamily yekumba kwavo. Mukomana nemunin'ina sekuru wana sekuru avo. Wakauya sefamily. Wakasvika iwewe taura kuti munda wakambopiwa iwewe ngezvefeki nasabhuku wako chichichi watotanga kukuta. Ngati inini ndauya kotaura nasabhuku.
Sabhuku muridzi wedu kuti anditaurire kuti Branzo abvepi mwana mudoko kwandiri, ngekuti Branzo kana ndakamuona inamba 3 kuwana wangu. Sabhuku anapiwa chance boke yekutaura ndi Branzo. Pakaita kanoizi takabva tabuda ine ndakabva ndarama ndikati abheta kuenda kumba ndaita munhu wani. Asi mukomana wangu iye akakunumuriswa ng'ombe ndandinayo. Takabva tasunga nemwana wangu tafamba. Sabhuku akabva asara nambuya. Mbuya akada kuti ataure mukadzi waSabhuku kuti baba mamuri kutaundi imimi munda uyu wekwamukwata shuwa ndinozvizwa. Branzo akati nyararai hapana chomunoziva. Takafamba tikasvika pekuti road iri kuenda kumashopu neroad iri kuenda kumba kwana Branzo. Ndikati Branzo, dai wanga uri umwe munhu teramira titaurirane zvakanaka. Branzo akati munda ngewangu ndinowanin'ina ini warumashure mangu hatipedzerwi minda baisisu chi. Takafamba tikaenda kwasekuru mudiki. Tasvika kwasekuru mudiki yawo sekuru akati hakuna unyeperwa vanhu wakafa kuti wakapiwa munda ndimbuya Nyamuswa ndiye angaitonga nguva yacho mai wanapo sekuru yakazobva kuHarare kwakuitongwa ndimai wake ndiye akatipa minda. Ndikati sekuru kana muda kutora munda wangu ini muchatora minda yevanhu vese wakapiwa 84 kwete wangu chete ngekuti ndiri shirikadzi. Sekuru akati haiwe fakofu handina munda wakadaro bene akataurawo zvakawanda ana basa nako. Ndikati kana mukandituka inini munhu uyo ndiri kutarisana naye ndi Branzo nekuti ndiye munhu auye kumba kwangu kuita hondo. Ndakabva pepe ndikabva ndafamba ndasvika kumba. Ndasvika kumba ndakataurira munin'ina wamadzibaba. Baba munini munda uya waita hondo. Baba munini anoti sei? Munda uyu makapiwa kare. Zvekuti kana dunhu rinokubvunza vanongoziva kuti munda uyu ngewekwamukwata. Branzo anyuka papi? Ngati ina handizivi kwabva Branzo. Baba munini akati tidopa Sabhuku mazuva mairi. Pamwe pacho achatidaidza tichiwenzanisana. Sabhuku haana kundidaidza. Baba munini vandamuti pati kunesa nekuti Branzo ati matare ese hapana kwomunondimhan'arira. Nyangwe kwaishe chaiko tichatotadza kuenda nekuti mhatare aBranzo. Bonini akati akabva azotuma mukomana kuna sekuru. Sabhuku muri papi nemunda wedu nenyaya yakaitika? Sekuru akapindura mukomana akati inini handizvigoni ba, enda henyu nenyaya mberi. Saka mukomana adzokera ataura wakasungana nababa munini wakaenda kwaChangamire. Wakasvika kwaChangamire wakangotaura sekutaura uko ndiri kuita kuti mukomana yati handina munhu anonditonga kunoku, handina darero munogona kunditonga. Sekuru akati zvakanaka, saka muri kuona ndiri pano mama. Ndatenda. akati kwataisori mandiya akati kwaisori sekuru gawe bachia awa ndio wakakuti minda ndiyawo minda yanzi ndebe na sekuru. Saka iwo unachakutoziva handina kutoziva aunachakutoziva. Saka iwo wakangopinzwawo mucrucify. Saka wari kuti wadzibve minda ka ndo wandinichita mudare imomo. Iwo hautorina kana zvaite kungwari mudare imomo bcause minda hausi wako hautozivi. Wakandozoenda apa hapana munhu iwo bva waendapo obva wasvika pane muridzi wobva ati bva pano. Saka chaunomira mudare uchitaura kuti unotaurei
baba mkuu na baba mnini na ni wesi wa ntria ona wemunda yao ndiani ndationa wemunda yao ndiani wa 3 muchishona kurunze muri zindiani sekuru akati mirai sekuru akafa wana wa sekuru ndo wana wangani wasikana maka wa mwasha wakapera ufa saka yimi pamaka buwa naka mkapana pamaka buwa naka ya papa akapera minda ndiani zita renyu Clever. Mai vangu vakataura kuti ndainga iri bhendi waiteerera vachiteerera makore ese vaivhoozi ngebhendi chireberai mari yangu yakwana nebhendi evhosara 212 kuinde vakanga veziva waiziva isisu idayashwanga yanga iri nehunde saka zvikanzi chimwe vangu mende haifanira kutongwa ngemunhu ba ndoda kuti vana vamabhenefiti munguzotirwa munhu saka ini ndaigara namai ndinagara naye 8 years amana chikafu haana kuda kuti hatina bhesa dzekuti mukuatana maoko ipo pamunda paya pakambovemwa inini ndakatanga urei 1965 ndabva kuchana ivandaifana enda urimo asi chokchok ukarima unobva wabuda ngokuti ngoda kuti ngandipa vana vesa ndikati 2 years tikataenda baba nemalaini make sense so it means kana wangu chizi kwa remote ye buda umwe remote yezo buda so it means minda ina kuona and pay why share wana wake kuna anochewa that way saka rotation pamoja ndakari ndakapa unokuchakapa sabu wacho zibude sabu ndiye sabu yuli ari conflicted atikwazi kuzwa zvabudota sabu because mukati menyaya yacho isagara iri basi pamusoro chakamira pamusoro wanayo kuti garai pasi unokubata muromo asi kuti garai pasi kuti nyara ndisabhukwani baba wakafa chibva time inini ndiri pabasa kuti vanaona wakuru wawe 1974 kwanzi bhuku riri kuenda mumba mwedu uyo yati pano manje ndikati tinezvo ndaona basa mucity council ndakati chingoenda chingodzoka ndikanzi uyo akanga ine bhuku endaku ngosaendisenda kamhaiwo wakasenza basa zvakanaka wakabva kuhondo wachitambiwa zvakanaka zvino ndasenza 23 wakapiwa ndiani mbuya wakanga ishamwari yamhaiyo awangagara kunyamaropa ndikokwarausaamushapo aiwa munda uripo umira idzo wakapiwa munda nani inini ndiokunga ndi mhayo aikona inini anongodziva nezvimunda ende wanga wakawanda matopedza sabu imimi zveminda hamuna chamunoziva zvatopera hamuri kutsitovarara nyarara yenyu mamuri yokanzwa so it means sabhuku nablanyo hamuna chamunoziva saka anoziva ndiani maiuri
Taura hii mai. Ini ndo hao ndivyo. Mimi mlimo wangu ndio hao. Mchinzi yani. Wakanga chini ndilima imoko. Ndilima imoko ini mlimo wangu ndio iwa washumba. Ile ndakagara liko. Ndakapora kwa mwana 1971. Kufikira hapo ndilo kudari. Ili ndakandorwa kwisi aya magura ngekwa moko. Aya magura. Ipia kati minda yangu. Awa manjao. Kuzofanana wakuwaona mbuya. Andinomboona tu. Andinomboona. Thank you. You pass amna cha mnoziwa. Kuna mpata aliko baba mnina akapiwa. Sorry. Kuna baba mnini muningina Mungu Mungu. Mungu ini nanga aliko kuti. Asi baba mnini tatigara naye pamwe. Musuyo tari nongedzerwa munda ndi mbuya nyamutswa. Mai wana sekura. Baba mnini wangu ari. Uri baba mnini? Aripo. Baba mnini we. Mai mpani. Mune mutero ere kubada. Andina kuya ngu na pano. Asi mutero iri. Kumbomire muruterere ipi. Ndiruterera munda yoyo. Kunani? Kuna sabuku moko. Sabuku moko. Mutere muno. Sabuku wapi? Mira it's okay. Simboti taura ngati mboko garai pasi mbuya. Garai pasi kuna munhu uyo. Taura iti. Ini ndoda unoziya chete nezvemundo. Mimi sekuzowa ndinoita. Zita ndiani? Joseph. Taura iti. Takauya munzvimbo muno muna 83. Chibva Nyanga. Asi tauya munzvimbo muno nguva yacho munhu waipiwa pekugara nemunda. Saka takapiwa munda iwo. Sabhuku maoko. Tapiwa munda nasabhuku maoko. Takaufambira futi. Nguva iyoyo pana mudhumeni vaigara kudziwa. Tikabva tapinda mubhuku kana sekutaura kwandiri kuenda kwaDA zviripo ndokuziva kwandiri. Pano mwe futi here yesunga ipapo garai pasi. Ani? mumaoko. Nzvimbo iri kutaurwa nezvayo ndakatopura panga ri stendi yamukoma anonzi Philip Maoko baba mwana avo ndodaiti akatombovaka toilet park akazvikoforward tingogara ndakamboparima kuti ndina mukoma izvo zoti iwo pawakatamiswa rurima nimo ndoenda atourima otoshandisa kunzi ndepark but inini nditozviziva. Izvo mukoma akafa aisa toilet. Ndiani akaita take off? Panga pari pamukoma pasiri pefamily. Uyo waiswa zuro rino. Iwe 1983. Saka 96 kweli makuri mangani. That's 30 years. You're talking of 29, 30 years. Alright, it's okay. Gara upas kumandian ini already. Penguwa ndakasvika ndakaona munda uchirimwa nameka. Because wacho vari kurwa neminda iyo, inini vari kurwa neminda iyo. Anotozviona ndiri kutori padhuze nawo. Saka ndakasvika kurima panozi pamaira pamusoro pacho pane dhiga riripo. Then pandazoenda pamhiri pacho pane kwa Mandidewa ndakapoenda nemhiri pauri. Vakanga vachiririma nerepadzasi pacho. Mai ava nenini tatine nhumbu tese. Takaberekwa pamwepo. Takaberekerana pamwepo. Mwana uyu nemwana wangu dake. Zvekuti ini ndakangoona uyu ari kurima minda iyi.
Zita renyu ndiani? Memory paungano. Then pari kutaurwa pari kuzipa pakatengeswa vakatengesera vanhu vekwamaira. Iyo takatoona toilet nemadziso angu. Vakatengesera vanhu vekwamaira minda yavo yavaiti ndeyekwamaoko. Wanani ndiye anoandikisa. Group iyo. Because yaizi ndeyekwamaoko. Yaizi ndeyekwamaoko minda iyo. Pakatowakwa toilet. Unashaira spirit. Maoko. Spirit maoko. Akafanonga kuwaka ipopa. Akatomisa toilet. Asi pakazotengesera kwamaira takazoona wakugara ipapa nokwamaira. Asi pachizige pamaoko. Munhu aifanira kunga aripo aizi Philip maoko. Ndokuziva kwandinoita. Eni ndinomaduze tinotoona taste. Chigarai pasi. Inzvimbo yacho vacho ndiani? Chiraro kuti tauri. Zvakamira sei? pamusoro yemvura yemanyika. Nyaya iyi minda iyi inyaya dzida kungoitwa confusion. Kutaura chokwadi chaicho matauriro aita sabhuku kuti ndiri kutaundi anga ari kutaundi shora. Inini wake uyu akamboekita mai wavo ainzi Kenisi akatonga kwenguva yakareba inineve. Papa ine umwe futi padzidza ravo ainzi Milton Maoko akatonga futi yeye akisabu ndiye pakwacho aitombofamba nambuya Kenisi. So mhuri yekwamaoko igarawo muchiraro. Minda iyoyo yanga ine vanhu vekuchiraro yese, yanga ine vanhu vekuchiraro. Pakazi nyaya dzekuchera madhiga pachisimuka vanhu vebhuku rekwadzimwasha kuenda kwaMandeya, hakuna kusimuka sabhuku nebhuku rekwamangwanda. Wakasimuka vanhu nasabhuku wese waibva waenda. Minda iyoyo yebva yasara iri pakati iri kuchiraro. Munhu wekwamaoko akatanga kupinzwa paminda iyi ndi Timothy Dumba achipiwa ndi Saumani anga ine minda iri pasi. Achibva apiwa minda iyoyo kukwira semhuri yekwamaoko yakauya kusvika kwayakaita mukati menzvimbo yechiraro wainge vari naye vachibva futi kuireni kwavo waibva wagara waine wei yekuzi vari kuendeswa vhokwe. Hazvina kuzoita bange chikonzero chekuti kuwirirana nevakuru vanga varimo kubva mukuvhima nekuroorerana. Obva wazi izvo ava vanhu watiza vanhu ngavapiwe chiminda. Saka minda iri kutaurwa yambuya Kenisi akapiwa shuwa. Apiwa minda iyoyo iripo. Pakapiwa Kenisia, paipiwa Dhobo ndiyo nedhiga rakazopa ana Chitungo neriri kuna Maigakiyo ndeadhobo aya. Papa ina ana Mary Sagwiza wekwamangwanda watama wasisiwa waenda Hondevhari wasiya apa kubva apa ana Mary Sagwiza ndio wairima paminda isati yapiwa Dhobo Mandidewa vaigara na Mary Sagwiza ndio vanhu vaigara iko. Kwete kuti papa ndimomo wekwasagwiza uko kwaita vhakandi wekwaMatasva wekwaWangwaine wekwasagwiza wakabva waenda kwaMangwanda kogara ikoko pabva pasara pari pakati. Saka mai wavo avo achitonga ndo pawakapiwa minda iyoyo. Pakatomboita hondo mukasvika mukubvunza vanhu vari panharaunda ipo papa. Sabhuku Kenisi yamaoko akatombokandirana matombo naJohnson Sachiraro pamusoro peminda iyoyo kuti wakuenda kwausina upiwa. Zvadaro minda iyoyo yagara yadaro. Dhobo Mutusha akatengesawo minda yake kuna Chitungu nekuna Gaki ndi Dhobo akatengesa. Pari kutaurwa Philip Maoko paripo pakatopokerwa pakatengeswa. Philip afa. Philip akafa. He was a war veteran. Akazoinherita minda yambuya Philip. Asi Philip afa. Wasara iwo wavo wagara pasi wakatengesa minda iyoyo kwaMaira. Iri kwaMaira minda iyoyo patutaurwa.
Milton wandiri kutaura afirwa nemukadzi akarora mukadzi unozivhangiri china masa akatomupa dhiga iri kuti arime riri musoro mekwadimba. Milton maoko ari sabhu mukadzi wanga arora wechipiri akatomuti arime dhiga iro kusvika Milton wakazofa mukadzi uyu aibva angoendawo bva rangosara rakadaro riripo rakadaro. Saka kwese kuri kutaurwa uko mandiri kutaura mune avo yavo minda yavo kuti itoripo pakatofenzwa ndi Maira Love Maira chikubudikidza kwekunga uyu afa anga asiyirwa minda yambuya itori muwaya pamunhu wakazotengesera Maira paukama hwavo aibva atengeserwawo ipapo. Dhobo aitengeserawo kwachitungu dhiga riri musoro uku. Aiuya uyu ari kumashure kwacho uku pane road pana Zizangwe papaineko nyambarwa yaWilliam aipawo Zizangwe mwana waizi akabereka hameno zvenhaka kwakuya aibva amupawo minda iyoyo. Uyu Mandidewa kuti atouyawo apa akatouya koiswawo paminda kutopiwa because ana Mandidewa minda yavo yanga iri kumusoro neuku pasi kumasapurika asi uyu semunhu anga asinawo munda akatouya ipiwawo minda. Pachiuyawo pamukwata kubva mbuya wacho anga ine minda iripo. Uyu murora wacho because murora ndiye akauya rega akauya ari mbuya nemurora. Uyu ari mukomana mukuru wakauya wese ati uyu atoroorwa. Baba munini ataurwa apa anga asati aroora akazorora wamuchira 83 ndo pawe minda iyoyo wakapiwa 84. So chinonetsa kuti pakugarisana pozi minda yakuzi minda ngeyedu iyi ngeyedu ayo yambuya iripo parugara Ravu Maira ngeke simende kwa Mungu yakabva kuita mbuya chichibuyi ndoda kufanya ndaza simba yangu ndiye ngeli minda iko maoko iyo yatinoziva zvese zviri kuitika izvi kwakuda kungonyonganisana pakugara asi chokwadi chiripo kana kuenda pagiraundi zvandiri kutotaura munotozwa pamusoro pacho iri kumusoro kwaMaira kunge kune dhiga radhomo rupota kuenda kubuda kuna maiga ake madhiga akatombopiwa vhangiri ndi Milton paakarora vhangiri kuita mukadzi wechipiri kana kuenda kuna pachinamasa pana vhangiri akadzoka pamba pavo pamberi pedhiriji kumubvunza kuti uri muchiraro uri pamaoko dhiga rako ngeriri ndiro ranga anongedzerwa iroro ndi Milton ndo waunorima murongo. Kubva kufa kwaita Milton vhangiri achienda dhiga iroro riripo vanhu muno chokwadi chakanaka because kana muri 1 2 3 tikataurirana nhema hazvina zvobatsira. Dhiga iroro iri kana musingabudirani pachena harina mbozirapiwa tendai matiza hati muri kuona. Saka munozwa kuti tikataurirana chokwadi tirige kutaurirana nhema taure nhema minda yagara iri kutozikana kuti uyu ndeye uyu yepamaoko iye yakatengeswapo. Dhobo akatengesera nhingi watoripo yanga iri minda yekuchirana but vanhu vakatiza kuchera vadhiga vaenda kundevhari vamasara muri vhakati ndo pakatanga kuchipiwa vanhu iwawo minda kuwedzera imwe minda yanga iripo haina kunzi yanga iri magura kana kuti minda yagara iri yavo kana kuti yagara iri yekuti yanga yakatodaro nekudhara kwete yanga ine edition vatoriwo wasati watombo avo wasati wabva pakuenda Hondevhari avo wakwanga wasvika wachiriza asi kumashopu warugara kuzokwidzwa uku kukwizwa kuti kwane mavhakanzi evanhu watama waenda kwaMandeya kwakuchiti mbuya Kenisia opiwa roho yake ende mukasvika kana panzvimbo pacho pane roho yekuti kubva pana Masharoni todzika pana Matiza todzika pana Gopita pobva paita rodhi pakati toenda paroho yekutanga papaina Filipi tobva tadzika pazasi minda iri pazasi yandotoyanga pane yanga ranongedzerwa vhangiri ndi Milton kuti ngaarime kuti vhangiri atopiwe ndi Milton kuti ngaarime minda yanga iri idle isina vanhu. Pazasi pacho paigara humani aibva apo wekwadumba nekuti mukadzi wekwadumba aira gumbi humani ari gumbi obva ati tete kwamurugara akuiti chinhuba uyai apa ndaakusimuka ndaakuenda kuseru pana Nyasango watama kuenda Hondevhari ndo madzokero kaita humani kuuya kuseru ogara kuseri then abva asiya minda vapapiwa na dumba.
Wakasagwiza wachigara pamberi pacho apa ana Mary Sagwiza. Kana dai kusukuluze handi kufa kana dai kuti wana wavo wakadaizwa vanovanzi vari kuroverawo mataundi. Vanototaura kuti dai matakaguma ayanga ari edu. Madhiga acho akatomezhwa aiti dhiga parinosvika poita chimbuya chaisiwa pakati chedu. Poita tumwe turipo tudiki twaturi twekuzadzisa uku neuku. Poita futi chimbuya poita madhiga ari kutangira futi kuenda kwangari marefu anopota ari ese ane vanhu vavo. Hapana dambudziko riripo. Saka zvinhu zvinotoshamisa kuti kunzwisisa kuti from nowhere kubva 83 84 up to now we are now in 2025 potanga kuita confusion yevanhu vanenge vari kuziva chokwadi chavari kuziva chaicho. Vanhu vasingadi havo kutaura chokwadi waitaura nhema kana wakadai waita kunga gurupu rimwe wawega paunosvika vari wega watotanga kutoti ava zvauri kuita hazvina nemisoro ndiani asingazivi kuti mindeyo ndiani. Hati muri kuona inini kuti nyaya ndizoiunze kuno dai takatoitongerawo ndakaibvunza andinokubvunza here Shumba kuti nyaya yakamira sei. Shumba akatondipindura kuti Shumba nyaya yacho inonesa nekuti inini handisina vana pawangu wakafa asi munin'ine wangu uri kana usabvune wana wake ndio vari kundimomotera vari kutounza vamwe vanhu vaisa mubuku wandisinawo ngatinyepera kuisa vanhu mubuku kupa nzvimbo kuyasuzvizwa handi muri kuona. Saka chokwadi tikatadza kutaura chokwadi takaungana tasvika pano vanhu tonyepera kuzorana majarini it makes no sense. Ndichitotaura kuti masabhuku acho amangani kana muri kuti muri kuisirwa vanhu mumabhuku musingazivi. Imimi ndini sabhuku munoisirwa munhu mubhuku ngemunhu asiri sabhuku sei akati ndokundidherera kwauri kuita ari kutotaura Shumba. So minda mamiriro yakangoita iri dhiga rakapiwa vhangiri rakapiwa ndimiri obviously ro rinoita rekwa maoko asi mamiriro akatoita minda pavari kutotaura kuti paFilipi pakatengeswa patoripo pakatofezwa so parikugara vamai. Saka ndo maziviro andoita. Right, thank you ishe majekesa maziva kuti mutana wacho munoyasa kudini ende vanhu wacho munowadini futi plus manga muchitaura sabhuku kuti mitera metiko iyi ndianounyora marisire wakapepadisa iyo ndiya 2024 imwe ndiya 2020 wari kunyora ndiani kwenda kwamuti kuti mbadara ari kunyora izvo ndiani kutambira mari dzovanhu mofamba muchinyepera vanhu vanobhadhara hamwazivi kei ndiani ingato hari mbosa unokuendeswa kumagezi haana rokuradai no it's okay sekretary wenyu ndiani anokunyorera manje mukuru unonyora unzani Mutsa mune phone number dzake munoiswa mujeri nevazukuru avo pano wachikunyepera iye iri bhuku rehurumende kai. Saka imi mukati sabhuku vimi manje izwai sabhuku imi mukati sabhuku bhuku iri hamurizivi muri kudzima ibhuku rekanzo nderehurumende ende munhu anaro risiti kuratidza kuti akabhadhara chei terera ishumba mari akabhadhara manje raakabva kuti alright it's okay tingapedza nguva tichipedza nguva imi maende muri panzvimbo penyu iwe shamwari blanyo siyana nenzvimbo iyoyo ndatenda mambo ndatenda